Pagoma bakanga dopa ndakutore ndeuya iramba mari chose tokuda hasi ya ujitese ukabatidza flight mode inodzima futi nebluetooth yacho. Twaka chimbondi twakawo kandona ndimise yes toki nindonzi mari ofo namba dzangu idzi ndipipe hari unogare piko wabwana torowana twaka chimbondi twakawo kandona ndimise toki nindonzi mari ofo namba dzangu ndipipe hari unogare Capira moto. Endako unofarire kugara mira zvano ya but kugara kune skiri kosistireni ndokundiroka mukwanire kana uko andifarire vanhu padhuze neni pekutanga pesoko pakakonya memuchidini pekutanga mari tose toda mari sindabudi yese vanokuda tetina mumi vanokuda nahomboi homi anotokuda mari tose tokuda hasi yaudi tese munhu wese nomukira kukutsvaga tete kumakumbo nanhasi uno une rusarura kanda uzishamwari yakanaka tose tokuda siwakada jamani utaya kubata mfana ficho utaya kubata mfana ficho kuti apa pene maspeki apa ndakira makizji mota apa ndo mune always boys rakamira amazing apa boys arachirwa maclax na boys arachirwa maclax weze jombo richirema but hey atukoma one chi Sawa, unagomo chakata kuira chama. Sawa, utadzika pa tiri prepared domo rangu iri. Apa mbona chikafu chacho kwanda chavachacho. Ndinga ngaro kubaisa. Namunzi wazi kana utenga grocery. Apa tara chamari boots zvaita dust chamari tsina cha. But watch out for Toki video mari pashan. But anyway, this is Naxo Films. Chilo. Behind the scene is Anton. Urona gueri. Chokera ndomako moyo. Aikona kubata atibatwe nezvipoko. Yo, bang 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 bang. Yeah. This is the video Mari Kwata Zonke to the world. Pick up Naxo. Toki voice. Yeah. Namboku tsvaga chimbondi tsvagawo kandona ndimise yes Toki nindonzi mari ofo namba dzangu idzi ndipipe mari unogare piko kumba kwenyu ndisvitse bang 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 vuvur